kana muzasi kuti madungu azoti ini ndakurova. Eh, kutamfundisa hachari kuti henda pusa. Aiwa mwari wakatitora takada ende nanhasi tichiri kugona zvese. Andirika vanhu vanoda kuva devil. Ami ndakatrainiwa zvepanyama ndikatrainiwa zvepamweya. Chimbouya uone panhamba dzangu unozomachiti padiwe ramurova ndokurova zvisingaiti. Handikana saizi newe fight chaiyo. Zvati zvezva zvechi fight chaiyo chibhakira chikuti ga. Anonazoti ndinati andiko ndokurova here. Ini ndorova ndakakura bvunzai ndakakura nawo. Ndarova vese age yanga pana munhu aindi netsa ndina. Ah, saka ndinozana kuti devil ami kumanda kwanzi. Ah, da maybe ndakabata mazai. Ndakukurova mira zvisingaiti ndoda kwakuva ndikukurovera kumba kwako anditi kamukadzi wako aripo nevana vako kuti uzive zvekutaura next time unozoti madungwe ada kurova ah kurovani ini manje ndokurova ukafa unofira mahara anditika unofira mahara unosiya vana vari vadiki ziva nokutamba nawo ndokurova ukafa anditika kuti zvinhu zvekuti mudungwe ada kurova ah iwe unozomuna kuda kurova iwewe ndakatrainwa physically spiritual ndokurova ukafa anditika bhosva zviri ndikaita mufundisi ini.